Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZimbabwe 263 pano pachenge nchikuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchango chingozvionera. Panapo uchango chiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva nenguva saka ndati like this video, ndati subscribe, ndati share this video kuamani shamwari kuitira tive ukama vange vachibatsirikana nekuwana senyaya ndo zvemuzora nhasi. Vadikani pana Gogo vari kupisa ma streets e social media. Why Gogo vari kutrenda ma streets e social media? Video ravagadzira kana kuti ravabuda vachitaura zvaita kuti vaswere vachitaurwa muZimbabwe, vaswere vachitenderedzwa kuma WhatsApp kupi nekupi. Vanhu vandibata zvikanzi hatirari. Pana Gogo vane ruzivo stereke vatanzwa vachitaurwa ma streets e social media. Why nyaya iyoyo usina kuitaura pa hatirari 263? Ndakati inini ndinoita zvido zvevanhu ndo zvandinoya nazvo pana pa this YouTube channel. Ndikati haiwa don't worry, rega ndimhanyire nyaya yachona ndiwe nayo pana pa this YouTube channel. Ndo saka ndauya nayo. Gogo ava kubuda vachitaura zvavanga vachitaura pamusoro pezvavanga vachitaurawo. So doti muone video, pedza kuona video taura zvaunofika mu comment section. Vane ruzivo kutodarikawo inini, kudarika vamwe varume vari muno muZimbabwe, darikawo vamwe vanhu vanenge vangoti tosapota but vasiri kuziva zvavari kutaura. So inini vandirovera vanhu vese ndisikafungire kuti Gogo ava vachatonobuda here kwekupedzera ukoko but vazvita zvese. Why ndikuti vazvita zvese? Dauti ungozvionera wega pa video kuti kune ma legend. Kataura zvema legend. Vadikani boys musadzisana Gogo kuita izvo. Ndondashamisika pandatanga kuona this video. Satirari munoziva ndinofambira nyaya dzinopisa. Vadikani tichikurudzira kuti tinofollowa Facebook page rehatirari 263 ku Facebook. Pane mfana wandoda kuita live, ndichange ndakastreama live nhasi manheru ku Facebook page redu. Mfana uyu mfana ane talent. Munongozoti ndinofamba futi nevanhu vane talent, tinosimudzira vanhu vane talent, vane zvipo. So ndichastreama ikoko. Mfana iye anogona zvinhu zvakati wandei. But zvandamboita nguva inoda kusiya ndichiona video raGogo. Mapedza kuona video ndichadzoka futi panapa neimwe extent inorwadza yaitika muzuva ranhasi. That we need this video. Inini ka ndikuda kuti mumbonyatso ndiudzewo line apo yesiti. Mati muri munhu wesiti Gogo. Munoziva nani? Siti ka ndinoziva number 1 yacho. Henderson. Ndozoziva midfield. Inana Bernardo Silva. Nana uyu ndoza defense ina ana kanji na yani komwe na Johnston ndozo za center forward ina Haaland na Bernardo Haaland na Doku. Munoziva zvebhora kani. Ndakuyanzona kuti kuMadrid mimi mati munofarirana umunoti best player ndiani? Best player yangu kuMadrid ndi Luka Modric. Chandinoda pana Luka Modric ndinoda humbleness and decency yake. Ndo pane kuyemura kwangu kwandakamunyanya. Because Luka Modric ukamuona he looks very cool, asi dangerous. And he is the best. Anema passes asina nani to be comparable pa planet pano. Ndeweko iningi corruption international. Anotamba na nani? Anotamba na Mandzukic alongside Mandzukic. Ndiwo anotamba naye. Saka Madrid makatadza kuiona asiri pamoyo penyu. Iri pamoyo pangu. Ndinofarira munhu iyeye. Ende pakanzi Modric akwanisa makore ake achizopiwa 1 year more ndakatocelebrate. Ende uyu akapiwa ningirikini Rodri
mazuva ano kuman city tiri kunetsekana because heart of city ndirodri maestro wedu ndiye maestro wedu saka ari painjari saka timu iri kustragora although Pep Guardiola akatenga zvake manew players but kuti anyatsoita formation yekuti manew players nemaold players vanyatsobatana zviri kumboti netse nokuti zviri kuti netse but achazvigadzirisa zvake nenzira yekuti tinotenda nezvaakaitira Haaland kusaina 10 years of yavakamusainisa ende ndisu tine mukombe naRodri we unonzi ndowati Balunzio. Yeah. Thank you so much.